tinoziva kuti mukati memhuri, mukati meushamwari, mukati memabasa munhu anodadirwa ogoenda achiti ndakadadirwa, mufunge kana kuti ndakadadigwa. Saka isi toda kuziva kuti kana wadadigwa unenge waitwa sei. Nyaya yekudadirwa inyaya yekutadza kugamuchirika. Munhu wese anotarisira kuti pandinosvika ndigamuchirwa. Saka kana ndikasagamuchirwa zvakanaka ndinenge ndadadirwa. Kumwe kumaofisi kune vanhu yatsona kuti uyu ndibhosi chaiye. Wasvika nenge achikusema achikutarisa kubva pasi kuita kudenga, asi iwewe uchizvininipisa. Itsika yako enda ichipera yekuti kana uchishanyawo hausingotarisira kungowana kwauri kuenda kuti ubve nechimwe chinhu, asi unofanira kutoenda wakatogukuchirawo zvinhu uchisvika pamusha iwoyo. Kana iye ane kakuzhangandira kainako, munhu wese anofanira kunge aine kuzhangandira. Dzimweni dzenguva kwatinoti kudadirwa, hakusi kudadirwa. Tasvika pamba pane vanhu vakadzikama.